kuna Jesu hakuna chinhu chinoramba. Pamusoro pekurarama kwevanhu ringava dambudziko ripi, Mwari vedu kana asvika mune munhu anotumwa naJesu, angava muprofita akaita saprofeti Isaya, chiratidzo chamuri kuona izvo, mwana uyo akakura akadai, akatambudzika, akaenda mahospital akawandisa, asi waita matestis akawandisa mukati meupenyu hwemwana, asi vanga usingaoni dambudziko racho. So pavakasvika, anonzi Tinashe, pavakasvika kwandiri profeti Isaya, vakakwanisa kuona rubatsiro, takabatsira mwana akakwanisa kuita zvakanaka. Mushure mokuti Mwari vakatendera kuti tiite basa rekuti tizive pane dambudziko, nokuti Mwari ndiye anopa mweya wokufema mune vanhu, asi vatumwa kana varipo saprofeti Isaya hakuna chinoramba, mwana akura uyu. Saka ndinoti vose vane zvinhu zvinoti hazviitike, tinoti svikai tibatsirane nekusunungurana pamusoro pedambudziko. Thank you all.